Kana msanga zipiki chena nitadio dala. Ndi kati wila. Aiwa msafara mbenzi. Tore. Chimeni mukuchivalire. Chakaipa ngachifumurwe munyika kuti zvinhu zvina. Saka ndikutaura kuti komana uda kuvhura dana kutaura kuti vanhu wakagara nawo waita utsotsi wekutora dhongi wachiti ibhiza dhongi woti ibhiza paita makuna kuna kana ndichiti makuna kuna ndikutaura hakane hama zvanyengana zvikabara munhu nasi mhepo yakuita sei inopondera kumwana uya ichidzokera kotokonywa uku kuri kutokonywa kune nyaya iwe musodza muneipa nenyaya nyaya yacho ndeye munguva yehondo musapedzera vanhu nguva musapedzera vanhu chinyi nguva nyaya yemuhondo inozivikana hatidi kupedzera vana nguva muchisiya vana vasingarohwi vana vachiita marombe nezvamunoziva handidi kutamba nenguva handidi kutamba nedare makuna kuna adenha kuti aodenhe zvamakaita muhondo ndonyepa ndikunyepa here nhaku manyepo here kana ndikunyepa takuti manyepo ndonyadza neti chete nhasi mwana akurwara ubofu akuita senyaneka kunge bofu ngebenzi ngeini mmepo iyi asi katsuruka denda kuti dzogwa leodini ripupe saka ndakubvondoreke nebvondo pachena muri kuitirana nare zvinhu zvakapusa makuna kuna muna kwaona vamavharafara daira keyo dare save padhuze nenofunga dairi ndakudaidza kuti dairani vamaita sini zvaitika sabhuku makamutaurira here mambo makamutaurira here mati kuti imi makuna kuna ndiwo yakatongwa ngedare remumusha mwacho rasamusodza namukumbero waitaurawo sekutaurawo kwomuri kuita kuti paita makuna wanhu ihama kuroorana chaiko hazviitiba zvinoizvo patine mwana ndo chatiunetsa vakwazi zvino iwe muridzi wemwana mwana ngewako unoona zvaunoita naye zvekuroorana mutokanganwe henyu ndiyo nyaya yendondandati ndiye muri kuitonga mbaminyuka makuna kuna anotombopi ndikubvunzawo haina kuguma ipapoba maererano nekunetsa kwacho kwazviri kuita takazoguma tati kwashe tati kwashe manje manje ishe bvaitsenga bvaunoti mune makuna kuna ishe bvato andigoni ndiri ndega ingoda kuenda kuna baba ndiko kuuya kwayaita kupi kuno nekuti yamukurirawo vakurirawo avula kuchenesa nyika yavabvutasa vakahurana wehava kushiwana paukama ndinoda kuti nditi tutsire changamano asi chikunyanya kutirwadza kurwara kwemwana kurwara kwemwana marwariro ari kuita mwana handingazivi kungoziva ndimi kuti dzimba ziri kukonzera nemakuna kuna acho mwana ndiye uri kutirwadza zvokuti dai mwana awawadi ndomunamato wedu changamiro wangu saka kuita kurwara daireka kuti arwara imhepo iyi yakagara pamwana apa saka mamuoni imegamuoni kuti apa nemhepo iri apa
kaindinyi hosha yacho vachitaurira zita rehosha yacho kuti munoiti chii hosha yacho iye kudzwinya achifamba negutiso munoiti chii hosha yacho takureka mutiti imi makafunda hosha yacho munoiti chii changamire isisu ino saka tauyani isu tachepa changamire isu tachepa mambo makakura kare hosha yacho inonzi chii saka mese matadza hosha yacho iwe uda kurawo kare inonzi chii hosha yacho zvakanakawo marume tinotenda ona ndinokukumbira sasawira ndinokumbira kuti utaure nawe yako unoda kuti usunungure dare ona mwana akupumbuzika sei anopenga asi kubva izvozvo ndakukumbira kuti umutsunure uya utaure chokwadi chako wobuda kapachena uyatoni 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 famba famba kana wakatadzirwa kana uri wakaurayiwa nguva yo inoda kuti uye utaure zvakanaka uyatoni famba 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 iomba tegera toni sabutizirwa ndokumutizirwa tegera toni tegera toni uya toni uya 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 tiyo sanongura toni kana wafamba utaure chokwadi yangu akaturwa pamusoro peropa iroro kanzi chigare papa wopa mutorwa pasina mhaka tipo zhizha tonekana pane zhizha iro pasina kapuna zvakanaka omba dzikamisa hondo yose musunungura tone mukati mendani musunungura tone mukati mendani uya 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 makambotaura here nehondo iri kunetsa pamwana wenyu makambotaura kunetsa hatina kumbotaura nezvehondo basisu ndati makambotaura here nezvemweya uri kunetsa pamwana wenyu hatina kumbotaura apa inini ndichitaura nenhau yenyu apa ndiri kusangana nemweya wemufi asi ndanosangana nemweya wemufi une dare mhepo iyi iri kutaura kuti kumubata kwandaita iri kutaura kuti sahwira ndaitaura asi kuna uri kupikisana neni pamusoro penhau nenhoroondo ndo zvandakubvunzira kuti hamuna kumbotaura here nemhepo iyi mhepo yaitaura kuti ndiri ngozi asi kuzotiitaura kuti ndiri ngozi yani anga isingazoonesi yange chirimi ndiri ngozi chipo rega vanhu vanogara nemwana vataura inini makazvionepi regai vanhu vakakura nemwana vataura vanhu vekomukumbira vakagara nemwana ngavataure pamusoro iyi mubvunzo wandiri kuubvunza nezvapindura munhu uyo haana kunyangadza wakatomutsudisina maziso kunge anyangadza kuti mimi musangane inhau yemhepo saka
uyasati ataura ndatotaura kuti pandaidaidza ndichitaura naye irutaura kuti ndakatombotaura nawo asi kune vari kunyinyuta ndosaka ndanyarara. Anotaura naye nyika yese saka ime mukati sadaire ndikubvunzemo ndichituzu ufamba tisisevesa chiri pamwana uyu ingozi. Wanzwa iwe urutaura wacho ndati inyi kwete mweya wekudoba wemunhu. Chiri kudikana chete kutambanudza idare badziri kupedzisa kuti afotsore kuti ndiniani wepaani uye ndida kudini. Mazwa ndo pane nyaya yedu chete chete. Asi risati tasvika ikoko nekuda kwekunyinyuta kwamakaita kwe ndokwaita kuti isunge handizvo. Saka inotanga kubvisa mitete yekubvuma mhosva kuti takakanganisa tabvuma sahwira chichitsunywa tione kutaurira tiende mberi ndokuifa. Mazwa here chiwanhu neshoni chiri kunetsa muri kunyepera kuti tuzu inhau yei masangana nyika dzine zvombo dzega dzega saka muri kushanana ende idiko faniko mupfupi wemai weyosasheba handoda kubvondora zvinhu zvitsiri ngatimbomirewo kambotanga takana nei anzare mdari sawira tinokana nei hatichazopinda hedu dzekubatana muwani musasheba waichapana asi chinhu chiri pamwana wechinyi mungapedza mari toita sei todini chinhu chanetsa iyi asi ndati makuna kuna akakodzera chii dziri dare rekuda kuomutsa chii iye baitorega ndobate pamwana wacho iyeyuyu kirikiti ibababa ndo panoita kutangira yaya panenda kufamba ndichibva ndafumura mabasa api aya ini ndichibva ndabudawo pai pachena nokuda yakabudira musha menyu mchinyarare mega mega aiwa yanga isingafambika kune iyeyuyu ane kudzinza kwake ya padzabatana tambo dzacho ngozi yakangwara saviri ndo bhora ramunaro riri apa saka chandakubvunza ndechiri muda ulipa here kana muda sei nembodopedza nguva ndinofamba nedzidafamba aiwa kubatsira nokubatsirai muda ulipa here mushonga wengozi kudini kulipa saka chekutanga ndicho unoda kuziva kuti vanhu vanoda kufamba nawo muruda here kuti itaure toda kulipa ehe ndoziva masakuriro wabambo musapindurwa nowamai mapinduro etinzi wabambo uyo ari bhizi rekupopotera ndiri pakuti panyaya yamataura inyaya inotaurika mumusha ichinzi yemusoja wamataura yakaitika muhondo ichinzi yakaitika kwamukombera. Saka ndiri kuti uyu samusodza uri kupindura nyaya iri kubvunzwa kuti muda uripa here wana mukombero ndo wanofanira kupindura ndo zvandandiri kufunga kuti zvinofanira kuitika kwete kuti iye apindurire. Chimbomira mukombero nemi muri ani nani tezvara namukwasha saka motedza kubatsira nofunga sei nhasi masanganiswa padare nhasi makagara mese padare ka sei masanganiswa padare kana iri yamukombero chii kuti tiri tese saka musamurambidze kupindura ngenyi masangano kukana kumberi kwedzomba muri mese muchezose kumakuna metsei chakubvondoka mumatare metsei saka zvichazoudza mazuva azvo kuti imimi muriwe apa imimi muri koropa rikanga riri rekwenyu rabatwa nenyaya yacho muchawasiya here wari vega musingaoniwa chambogara chakubatanidza ichocho chaita kuti todhiridhuwe kwadzidhondidzei babwe iwe masvira akwe kuda kubuda mujoki iwei uri kwani iwewe musodza musodza musabvairawo maningi muchiti muri vatsvenyera hapana kutsvenyera makangofanana mukombero namusodza makudo kunozondosiyana kuti amwe ndeyekujiwo
amwe ndiye kugomo rine mafu machena asi ese anonzi mainyi ane ugobe hwakadini miswe yakadini saka musatsoka nemba ibaba ngezvekutoti chiri kwako ewo wanhu wee nekuti mangwana chiri kwaiwe musodza wana musodza ndiwo wa Samson ndio wapi wana Samson simzema uko ndimona Samson wana mkombero ndio wapi wana mkombero alright wana mkombero muri wadiri isi achiri musojeja si wacharima nawe ndiri kutaura mukati menguva yehondo iyi amuri kuiona wera muzi ingandidobvunza nyaya yakafoka ino makamboinzwa zvinezvo makainzwa makazoifambisa sei muri kuti kuwara kwamuriita muienda kuchechi kuti hariruya hemeni ndiko kuti mapedze nyaya yakomurei saka muda kuzosvika rini imi munoziva nhoroondo handizvoba newakatamba nguva yehondo muchiripo izvo muri kushinga kuvhara pfari nechigunwe kutsokotera chibereko kuti vadzoto muchabara sei muri kungoitsvagawo here nyaya iyi muchiona kuti iri kufamba sei mumusha menyu munenge wani yatakatidza wati wana vari kudzokera kuvarume wana vari kurambwa wana vari kuita sei urombe mushati vari kusungwa wei wowaperekedza sorry Barnabas wakaenda ayo ndangozi nemukomana wangu anzira Barnabas kuti zvaiteira Barnabas ndiani wako kumusha uko kwa mabo ndiani wako Barnabas wana wangu omziva jeni walipachire manyemo handizozivo be handati ndikuroere nemazita chete kuti chifamba newe kana kwenyu tiri iweyo kuperekedza wamwe eko ndinokumbira kuti mupedze dare nemunguva yahondo asasavi munogona ripedza Chachima? Mutati mataura nanasisi? Wana baba wari? Baba? Nauye mungu yehondo amuzive? Nauye mungu yehondo akambotaura azvinzwa asi akanemata ndakaziva nemhaka yeimi muchiti munonzi kufa kwemunhu kuri mumusha mobva manyarara yenyu kuti afanike dhongi dhongi chairo mukazodhonzawo nemuchienda mopfutsira imimi munonzwa nyaya yekufa kwemunhu kuti mapara ngozi muhondo iyi shuwa muchizoti iye akapara shuwa bva matonyarara izvo ari kuita mutanda kamunhu wacho yaimusimudzana tsimba ava nhau yenyu ida kugadzirwa so wakomana torega kupedza nguva kwadoka mhuri dzinoda kuzorora wanoda kuenda kwekuenda wanoda kuenda uyo ada kushandwa kuti nhau iyi itaure handiti ndizvo asi mucherechedzo wamuri kuona ndeye munhu akapondwa akafa mazwa here saka padokanwa hondo yekuti mhepo iyo iite sei itaure nenda kuti muda kumatare uya kumusha tochitanga kukana hondo yokuti itaure handiti ndizvo asi imimi ndiri kukumbira kuti mugadze nyaya yemunguva yahondo tawirirani asi kubatana kwacho kuri kunetsa nokuti mune matsotsi ipapa mabatanidzwa namambo ipapa wamwe wako watoramba wari kudhonzera joki kumasure iwe wangorombopumwa futi mukati memusha
Ndunyepa. Atinanya siwaba. Mati. Unongopumwa usingazivi. Iwe, hamunambodaidzana kwabva vanhu vabva kuHarare waprofita wakanga wabva kuHarare wakanga unonzi oye muunganidze muri baba wakaramba wamwaka. Ndikunyepa papi nai. Naidzinza ndunyepa. Ndikunyepa iri naidzinza. Kwete. Imimi wacho makaramba kuenda futi makaenda. Makaenda here. Udzi. Wakarekerere kuenda. Handichazivo chakandipikidza musoro. Unobvisa zvamakacherera pamushaveni. Mazuva ano munhu akacherera zvinhu zvakanobviseka. Kuti dzanyoka bata nyoka dzako ega. Kuti zvazvidhoma bata zvidhoma zvako ega. Rumwa. Pakashatirisa uyu. Ngawachere zvinhu zvawo ega. Iyi nhau yemunhu akabva iyi. Mweya ngozuri apo. Asi zvauri kuda manje. Uda kushanda zvakanaka kuti nhau iyi itaure. Simudzi agaritwa. Mama zetu, come on. Aha. Muriye kwasa musodza nemuriye kwamukombero. Saitonga muri kuona chinhu chitsva chamatanga kuona panapa. Zviwirirana chinhu ichi magara nacho muchiziva ni kusvika kuya kwamaita kudare nhasi mamuri mukati mekuziva kuti zuro makafamba ni taura mashoko kuti makazotadza kuwirirana kwechipiri mamarusaba handizve saka muri kubvunzwa zvinhu zvamunoziva maitanga muri kuti kubvunzwa chinhu chitsva asi kana kusvika kwamaita makuseni ndizvo here zvazviriita mwana uyu inini tiri padare kumba muchisvika angasotaura here saka muri kutenga chirikutenga kutaurwa chekunga muri mbiri muri kuziva kufamba kwamakaita zviri kuitika ndiyo nguva yekuti mubvunza no hatisviki usiku nomaharaga uye hatirege tiramba tiri kuti mwana uyu aramba ari kudai pa nenguva yaanayo ari kudai so isisu imimi vanhu muritenga muri kuona chinhu chitsva asi chinhu muri kuziva chatinonge chekuti chinhu chiguke urwere ubve pamwana uyu kuita kuti murambe muri kuita zvamuri kuita Mambo wakanaka. Munomberawo maoko. Saka chindipai kuti toita sei. Ini ndiri pano chiremba wekokanika. Obikwa tovhura nyaya iyi tamani yodhuka toenda mberi. Saka ndauda kunzobva kunini. Vhora ndakutisira kunini. Achazotaura ega kuti akapondwa nani kana kuti zvakafamba sei. Hazvina dambudziko paizvozvo. Handiti chida kuti nyaya itaure. Aiwa sorry ndandoda kubvunza kuti mwana ataure ega nhasi here kana kuti ndozvandikutomuudza sekuru. because mwana ari kurwara toda kuti mwana apore. Nyaya yangu ndosaka ndakupindura ndikati chimiro chane munhu wenyu ngozi yenyange kutaura kuti ndandichitaura kumashure asi kune vanyunyuta saka ndanyarara ndasunga manzwa ndobva ndati pada kubviswa mutete wekuti so isawira tapindura mukusaziva kuti titsunurwe chidare asi pane kushandwa kuda kuitwa apa rida kubikwa nekugedzeswa kuti nyaya iyi ivhure nekuti pane dzimwe mhepo dzavo yakunovhara nyaya yekuti isabude zvepachena futi nyaya iyi inozivikana ine miti yakatorwa yekuvhara kuti nyaya iyi isabude pachena ndosaka munhu wanga arikwanisa kutora ndakaurayiwa kumba kwako ndekupi bvanzi ndi mubva mati mazviona hapana ngozi baba iwe uruziva kuti gadhi wangu wandakatora ngekubata maziso nguva yanda kusvina ndotibatei maziso ndo chitsotsi chinoita vanhu vakaura ndo chiri apa saka mazana kuti abuda kupi uko kumuzi kwangu uko ndobika munhu wangu ndopedza ndovhura ndoita basa rangu kamani vhura nzira shamwari minzwa yese ndasudurutsa hanzi kobhora
zvimwe zvese tingamire hedu todini handikwanisi kumushandira musango muno ngozi ada tobikwa obikwa ogezeswa tovhura apo kamani kana kuti ada kumuvhara futi mune musinga chamugoni apa inharo neshungu chete dzekupapatidza kubuda pachena kuti nditaure maronda amamufamba acho mamugova musuru weitana futi mega ndiwe mese madzinza enyari 2 akaora akasvipa hapana dzinza tsvene manzwa here ndati hapana dzinza chinyi tsvene ndapedza nini asi nekuda kweurwere huripo ngatimbotasanei neurwere tivhure nzira iyi tiri pamwe mimi neuku komani zvadetsakana varemesesa door to door uku kamani kusvikira paika anza inobuda sati sviki kwesokuba anza inenge yapo karekare tawirirana tingapedzera nguva mambo topedzera nguva makurukota chironga yekuti munofamba sei kuti akwanise kusvike mumusha ndoite basa ndovhure mataure kuti zvinhu zvicheke Changamire tinokumbirawo dai manga musina kutanga mauzvidza nekuita nharo ungadai wasvika panapa uri kutaura taura itinzwa tiri kukumbirawo kubvunza Changamire sisi muri kuona takadaro nemagirazi hationiba maonero aya munoita zvinoda kuti zviitwe zvacho dai zvikataurwa kuti dai panzaro izvi ndiko kuti zvakadaro izvi zviitike ndosaka ndati ari kuda kubikwa nekugurunurwa nekugezeswa kuti dare redu ridini riswatuke ndakuudzai nemabvuma nyaya nekubvuma ndaa uyu mutete gwendere evo takanganisa kutaura cheo tititsunurira titaure nezvakadini zvakanaka tasvika kuna Sawira dare ngalifambi zvakanaka mutete chinhu chihombe munhu akakutadzira akauya akabvuma badzi kuti shamwari ndabvuma mhosva auchagumbuki maningi wakuziva kuti mhando yangu ndii pada kuburitswa mari vanhu vekwasa musodzani vanhu vekwamukombero kuti yoitwa zvinoita mombira zvimobudira mwana abatsika kuwai yakati chauya chikopo kudenderera usaitani kuchungurudza pamusoro ikomureti zvakanaka ndeupane yake baba akamirira umwe ngauya atange baba akamirira rimwe dzinza ngauya baba akamirira rimwe dzinza ouya one baba ndikutanga newe ndiani Samson kudza maoko tauri pamusoro esawira pamusoro Sawira ndini Samsodza tabvuma mhosva yekuti takakutadzira tinokumbira ruregerero ndakukumbira kutaura newe tine urombo pakumboshora kwatanga tichiita tiri kuita tikuti takanganisa tinokumbira ruregerero chititsunurirawo mwana wedu titsunurireiwo mwana wedu akwanise kutaura tiri kuti toda kulipa tikupe zvinhu zvako iro Sawira riri kutaurwa kundorinzwa matare nemumavhu mauri ona Sawira wari kubvuma mhosva yawo saka naso ndoda kukumbira sununguru nekukumbira kuti ubude utaure uchitaura zvakanaka pamusoro pemutumbi mune zvakanaka ona Sawira anotanga kuperekedza iwewe handina kutanga kutaura newe nhasi handina kutanga kukuona nhasi handina kutangazve kuperekedza iwe ngozi nyamusi wakumbira kuregererwa navhuma chitsunura mutumbi wako uite zvakanaka wabvuma mhosva mutete wako ndiwe utinzwa kuti wabvuma dare ramutete wako Sawira ndimusodza uyu
Autora tusawira takanyangadza. Takaukanganisira. Batele. Saka chimba. Chipinda iwe. Saka. Diani. Ndini mkombe. Ndini mkombe. Tinokumbira sabe. Ndinoguma mota sabe. Takatadza. Takatadza. Tinokumbira rekere. Tinokumbira rekere. Titsunurirewo munhu. Titsunurirewo munhu. Vade kushora kwatati chiti. Vade kushora kwatati chiti. Tinokumbira rekere. Tinokumbira rekere. Tabvuma mota. Tabvuma mota. Zvinoda kuripwa tiripo. Zvinoda kuripwa tiripo. Nzemo. Machira wakarasa mukati memushauri. Machira wakarasa mukati memushauri wakarasira. Mitete yako yosawira. Tinokumbira kutsvinwa musoro peropa. Chimutsuna tone mukati medare. Pano papo musunungure tone. Chimusunungura. Ndozvizwa kuti kufa isinyora. Chimusunungura. Musunungure tone. Tabvuma mota wese wabvuma. Matanda wari naye. Wabvuma. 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 Zvakanaka. Nozvichengeta mutete zvakanaka. Zvatichaita douromba yekuti aende kumusha anobatsirwa ari mumusha mune zvakanaka. Mazvinzwa? Mazvinzwa here? Tiri pano kwete umbimbidoga wamuri kuita yekudhonzerana. Handidi izvozvo. Makabatana? Makabatana here? Kana makabatana ngatite chinhu chimwe chete. Kahuno kama muri kuita mumashure mumabvawo mako hatisukana. Ngakaperi so. Tawirirana? Tatete. Hana kuda kuvhunyundura zviri mumamisha nemhaka iyo. Katange iyi. Tikavhunyundura tafomora huno. Moto unodzima. Tanzwa shona? Tikavhunyundura taita sei? Isu toda kupika sadza. Tinozofomora sadza raita sei? Mambo mjasi. Kana dai paine wamwe anchadi. Ndiri pano ndini Bobo. Ndini Bobo ndiri pano ndasara. Takurenda. Torete. Uyu negatori ndinototadzike kumusha nditange kutomubatsira tichitoenda mberi ndivhure dare kuti ritofamba. Unowanzwisa? Ndikapedza pano ndiri kuenda kune rimwe basa singadzike kumusha ndovhura dare. Imwe mitombo yacho inoita kuti pirikana. Chimusimudze pamatara angu abuda. Tiri kuzvigamuchira. Kozi nechiono chedu chinopanidza kuti pane zvaitika. Kozi zvava zviri zuro nemakuseni nenhasi zvasiyana. So mhuri dzichakadai idzi ari kudzika sei ndozvatava tichibva taziva. Kudzika kwake kumba ari kudzika sei handizvo here? Because waripo wasati waparadzana tisati taparadzana tinoziva kuti ari kudzika sei nekuti ichi hachisi chinhu chatinoda kuti chitore nguva
aiwa kufambiwa nacho. ili renyu mambo chitorai mhuri yenyu moenda nayo pasaiti movatemera zvirango zvavo itai so ndakumirira kuti ngatsike kwangu mutange basa ndapedza basa mbuka yagorongozi andizvova chihambai panze kana maenda kukonda kumberi uko takurai munhu wenyu abviri matare yangu apaenda Bobo mnawapa nauya changamire